Tinokutambirai kunhaudzo manhokodzo zuva romakumi mairi nomuviri mwedzi uno wandira. Munhoroondo Jason Ziyapapamoyo wakaurayiwa Nyasi apo wakamutumira bhambo rakaputika mugore ra1977 muna udzanyasi. Idi Siyawakuya Dziwa Mupengo ari kunzi nevazhinji ndiye maenzanisi wepasi pano. Ari kuita tunogara twakadaro, ari kuita tusvinu twaita kuti Wachigwedere pabodzipo naChristopher Chigumba pabodzipo naJoel Bigimatisa paiwa fuka rawo wega. Kureketa kuno paribe agoziva kuti vamwe vari kunzi vari mukuhwara naye Dziwa Mupengo uyu wari papi. Tambonyepiwa nomakwai asi aribe kuzoenderera mberi anga achiti wachina masa pabodzipo nevakuru wenyika wakatobatiwa nawo. Kureketa kuno idi vanhu vazhinji vari kundokwena munhu nokasiyanwa kuti dai zvadaro ukaona vanhu vadaro aiwa wahwadziwa. Vanoreketa makwai waenderera mberi Nyasi wachiti watevedzerwa mutungamiri wenyika wese wari wairi wakabatiwa noDziwa Mupengo uye wari kutohwaritsa. Kwaizvi ndo zvaita kuti mutungamiri wenyika abenhuke kubva kuzororo rache akaenda kowika magamba noZuro. Apa chaita kuti waite zvokuika magambazvi kwaiwa muhadhi wari kubatikaba pabodzipo naWachiwenga vakuhwaritsa. Kureketa kuno idi hurumende iyi dai yaita tusvinu kunadzirisa zvipatara. Wachiwenga wakambopwita wachireketa kuti Dziwa Mupengo riri kukuriraba zvipatara asi kureketa kuno kwai chipatara chomupiro chichiribe kana mushonga wokufemesa. Mushonga wokufemesa unofanira kupuwa vanhu vari kuhwarayu paribe kana uchiriko kuchipatara chi. Izvi waribe kana kuzvifungawo pawaireketa zvawaireketazvo. Sangano rinobatsira pasi rese rekuAmerica reUSAID rapa zvifemeso zvimishina zvinosvika 20 kuchipatara choSt Anne's. Kwaiwa vazhinji novazhinji vari kutadza kuenda kuchipatara chi nokuti chiri kudedzera mari yekuAmerica madhora churu chibodzi no500 kuti munhu arapiwe ikweyo. Kwai novazhinji wangadai hawo waita kuti dunhu ribodzi rawana mishina miri asi wanga wachishawo pokare kuti wakuru wehurumende waigona kundotora wakaita kuisa kudzimba dzawo zvikabva zvanetsa. Mukaona vazhinji vachigoshingirira kubhadhara mari dzofundo dzokuti wapwere wavo wagofunde bvunzo dzinonyorwa noCambridge musazovashora ba. Kureketa kuno zvakabuda mubvunzo dzoCambridge zvabuda zvodzidziwo O-level asi wozimuseki wachiri kutonyora bvunzodzo. Izvi zvinotohwadza mabi angu nokuti wari kutosara noupenyu wamwe wachitoenderera mberi. Kureketa kuno kwagadzikwa kamutemo kochimbi ko2022 kogore rino ra2021 kanga kati kureketa nonyaya mari dzinofanira kubhadharwa nevanhu akadzitapiwa tapiwo nhau kana vari kuda kuita basa rawo. Kwai vari kutanga kuda kunyoresa kuita watapiwo nhau vanofanira kubudisa madhora 600 apo vari kuda kuti wanyorese pokare zvegore rino kuita watapiwo nhau kwai vanofanira kubisa madhora 500. Kwai vanenge vaino dzinhepfenyuro dzomunharaunda vanobvisa madhora 3,000 zvomuZimbabwe. Bhangi ronyika kwai raremerwa nonyaya yaro yekutengesa mari yokunze kwenyika zvino mari yavanogadza ndiwo. Izvi wazvireketa chihwande nokuti wari kureketa iwo kuti wauda kutanga kugoongorora kuti makambani ari kupuwa mari pamusika wawo uyu ari kuisenzesa mari iyi kutenga zvinhu chere kana kuti wari kutoitawo zvimwewo. Izvi zvaitawo zvabudisa pachena kuti kamuitiro kawo kari kusenza zvinu uye kaakuradza kufoira kwako. Kwai Jobhosi kara akuramba ari pamujere. Kureketa kuno ozobenhuka pokare muzuva ro20 mwedzi uno wandira. Izvi zviribei nokuti mutongi Foroma wati iwo wachambofunga kuti mutongo wawo wogoutura zvarini. Titatamuke hedu kuenda pasi rese. Sangano reEuropean Union kwai rareketa iro kuti riri kuda kuedza kuongorora kuti Museveni wakambohwina sei sarudzo dzawo. Izvi zvakaitika nonyaya kuchema
mhere yakaridziwa naBobby Wine pabodzi wamwe webato rache. Izvi zvakatooma mabi angu, dai wakareka kuwarekera wakuruwa wareke kusinya tukono twakadai. Kwai South Africa ingangobhadharisiwa mari yakapetiwa kairi pamari iri kubhadharisiwa nyika dzokuEuropean Union pakutenga mushonga wodzihwa mupengo. Izvi zviribe chikonzero chimwe chapuwa asi zvakatooma. Pabodzipo waRamaphosa wabva wareketa iwo kuti wangangokwereta imwe mari kuti wagone kutenga mushonga yodzihwa mupengo iyi kuitira kuti nyika yavo inge iri pakanaka. Dai kwedu tino kana wasvinu wari kuitawo pamwe tingadai tine watiri kuziva kuti zviri kutekaira sei. Kwai nyika yeDubai kureketa kuno yambomisa vanhu vari kuita zvomapati kufara hawo. Kwai izvi zviri kuitiwa nonyaya yokuti dzihwa mupengo rasimudzawo musoro ikweyo. Dai kuri kwedu uno wangadai watopfikirwa vazhinji. Nyika yoDRC kwai yatiyo vanhu ngavagosenzese mishonga yechiwanhu kurapana anodzihwa mupengo. Mutungamiri wenyika kwai atoburitsa achireketa kuti ari kutotsigirana nevanhu vari kunhadzira mishonga yavo yechiwanhu kuti warape nokuti zvese zvakagara zvichindorapiwa pachiwanhu. Takadaro mabi angu togumira pano, ndini wenyu Mhanduwe Onhau.